Taona munhu anoda kutaura nyaya dzezviri kuitika mazuva ano, achidzitaura achiita kunge ari kuanalyza, kunge ari kuisa matsotsi ake, kunge ari kuedza kusheya maviews ake, kuda kupa vanhu vision yematsotsi ake aanenge ainawo. Ibva watoziva kuti munhu iyeka nyatsozoteerera speech yake sometimes. Nyaya yake inenge iri yekuti ndiri kuinvestigata, ndiri kutora nyaya kuside uku nekuside uku ndichidzibatanidza kuti tinyatsokuonesana. Anoda kutsvaga nyaya dzekuda kubatanidza oti uyai tionesane tigadzire one view panapa. Hapana nyaya yekumboda kutsvaga kana kuita, hapana investigation iri kudiwa. Zvinhu zviri kutaurwa pachena navageza kunzi honai vanhu vari kuba ende vari kuraya vanhu. Tinokumbira kuti tibatane pachinhu, tiite chinhu chimwe chete chiri kutaurwa nanyoka yemabhunu. Timise vanhu ivavo zvavari kuita kuti tivewo nenyika ine zita, tivewo neidentity sevana veZimbabwe, tichienjoya nyika yedu nezviri mairi chete. Ndo zvakataurwa navageza, ndo zvinoda kuti ana barista Jojo, vana Chimhama nevamwe vanhu, zvimwe zvimayoutubers zvinouya panapa zvichitaura kuti inini ndiri kuona sekuti zvakamira zvakadai so. Iwe uri kuona kuti zvakaita mira zvakadai so, uri kuona zvipi zvacho izvo zvinhu zviri kutaurwa everyday? Pane munhu anoda kudhauta zvinhu zviri kutaurwa navageza, zvinodhautikwa papi ipapapo, kana kuti zvinoda pfungwa dzako dzekuti iwewe utange kutsvaga mamwe maviews nematsotsi ako uchiuya kuswasheya pazvinhu zviri kutaurwa navageza kuti vanhu vari kubasei. Unyatsoona kuti vanhu vari kutengwa vakawandisa, wazviona. Hapana munhu chaiche akakurira muZimbabwe anoda kuti hanzi inini ndabvunza vanhu vakadai ndazoita masources ekuita seiko. Iwe hausi kuzovageza vari kuti kuri kubiwa here? Hausi kunzwa iwewe here kuti vageza vari kutaura kuti zvigananda ndianani ende vari kuita sei, mabiro avari kuita munyika? Hausi kuzvinzwa? Ko zvimwe zvese zvamuri kuuya nazvo vanhu pasocial media muchiti kuti ini ndiri kuona sekuti ndatombobvunza zvekudai so zvekuita sei. Makanzi budai mumastreets umu, muite stay away, itai shut down, mugare kudzimba, kuitira kuti zvinhu zvinoda kuti zviitwe nenzira yakanaka. Makutangoita basa rekuuya panapa muchingotaura zvakawanda. Izvizvi ana barista Jojo nana Chimhama panapa vanga vaurayisa munhu. Kutaura kwacho munenge muchitaura musina kana side futi. Ini ndiri kuona sekuti hauna kana neside futi rauri kutaura nezvaro. Hausi kutsigira vageza vacho, hausi kutsigira zvigananda zvacho. Uri kungoti ini ndaona sekuti zvakazodai. Woita kunge unoda kuenda kusaidi ravageza sere kuitira kuti vanhu vasakurumidze kukuona. Unenge uchituka uchishora futi ananyoka yemabhunu wacho. Manje ukashora ananyoka yemabhunu wacho, vageza vacho uri kulinka nawo papi manje? Struggle yacho uri mairi papi pacho paunoda kuedza kuzviti uri mustruggle? Une struggle ipi yaunoda kuti uri mustruggle iwo yekuya kuzoshare maviews ako nemathoughts ako panapa uchipa vanhu mavisions asina kana neclue, haana kana proof? Chii ichocho? Chii chamunenge muchitiitira panapa muchiuya kuzoita noise panapa? Hauzopotsa mazourayisa munhu futi pamusoro pazvo. What is that? Maactivist chaicho unoaona nekusagara muZimbabwe umu vamwe vacho. Zvinonetsa kuti muactivist chaicho agare muZimbabwe. Tarisai muri kuona zviri kuitika kuna madzibaba eshanduko izvo. Ndo zvinoratidza kuti munhu imwe is an activist. Kwete zvezvo zvekuti unoona munhu achitotaura zvinhu zvari kutotaura ari free. Inini musi wakati ndoda kuzonosangana naComrade Nyoka yemabhunu muchitrepa munhu, vagokusiyai manje zvigananda izvozvi muchifamba kubva uko muchienda uko, just vongokusiyai chete imimi, just kutongokusiyai muchiita zvamunoda imimi, muchienda kunosangana muchigara mapress conference yenyu amunenge muchigara makatogara zvakatonaka, muchiziva zvenyu kuti muri kutotrepa zvenyu gamba, kuda kuurayisa gamba kamukomana Nyoka yemabhunu. Tamba naNyoka yemabhunu, ndiani aigona kuzviita zvinhu zviri kuitwa naNyoka yemabhunu? Endi futi chimwe chinhu chandoda kuti nditaure zvangu ndisingade kana kutomboda kunyebera vanhu.
Hakuna munhu ane ugamba asina kubva muzanu PF kunyeba ikoko. Kana uchida kuona kuti munhu igamba chairo chairo, ukanzwa munhu iyeye aine marutsi ekubva nemuzanu PF, munhu iyeye igamba chairo chairo, ukamunzwa achitaura achitoti zvinhu zviri kuitwa nezvigananda ndiri kutozviopoza ende I'm fighting, anenge achitorwa zvechokwadi. Hakuna munhu ane ugamba asina kubva nemuzanu PF. Hakuna. Zviri kuitwa nanyoka yemabhunu izvo, hakuna mumwe munhu anogona kuzviita zvinhu izvozvo. Ndosaka maiona vanhu vakawandisa vaitomborwa naye vachimurwisa kuti ada kutinyebera, zanu PF haitaurwe zvakadai so. Handiti nekuti vanhu vasiri vemuzanu PF chaicho vanototya kutaura zvinotaurwa nanyoka yemabhunu zviya zvizvi, nekuti zvinorovesa, zvinourayisa. Unoswera uchisiko ugamba uyaya unoitwa nanatsenengamu vaya vamuri kuona vaya, handiti mazvona, andobva atotaura kuti ndakafa kudhara. Izvozvo zviriko. Ukamutarisa ane mazanu PF traces ake ainawo, zvokuti unobva wanyatsoona kuti zveshuwa zvinogona, it's possible, just because vanhu vasina kutombobvira vakambomira kana kutombofamba munzira dzezanu PF vanoitya zvimwe zvisingatomboiti. Anotokutaurira kuti hapamiwe pazanu PF, unoswera waenda, and for sure. Handiti saka ndiani munhu ada kuzoti hei ini ndakabva neuko? Unotongowanzwa munhu kuti munhu wika zanu PF yari kutotaura hatomboizivi, vanhu vachiuya panapa vachitaura panapa pane zvezanu PF. Unyatsoona kuti matyiro anoita munhu wika hatingambomuti ndikomuredu, munhu yatomboite kuita komuredu. Handi muri kupaona munhu anopandukira zvigananda chaicho, unonyatsomunzwa matauro anoita kuti hatombotaura ari weak, anotaura ari strong, akamira, just because hapana chaanombovhunduka, anenge achitonyatsoziva zvaari kutaura kuti zvinhu zvandiri kutotaura zvichokwadi ende zvitori dangerous, ende anenge achitozviziva. Ende danger yacho futi asingambonyatsi kuitya zvekudaro. Unongoitya danger yacho kuti zanu PF izova dangerous. Handiti haina kutombotanga itombo dangerous zvekutodai. Handiti ka yakatozviita iyo pachezvayo kuti isvike palevel yekuti izonzi iri dangerous. Handiti madevelopments anenge achiitika pakati pavo nekuda kwezvavanenge vachiona kuti zvinovasevha iwo, saka vakaona kuti to be more dangerous zvinhu zvinovabatsira, nekuti havachisina dzimwe nzira dzekuti vakwanise kusurvivor, kuramba vari in control. Handiti ndo zvakaita kuti vave dangerous. Of which nyika haidi kukontroliwa nevanhu nenzira dzekuti vari dangerous, kwete. Inoda vanhu vanotarisira kuti nyika isimuke, ive nezita, ikwirire. Zvino chii ichocho chatinenge tichiitirwa nana Chimhama nevamwe vanhu varikuita basa rekuti vanofamba vachitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Vanhu muchenjere, musashandiswe nevanhu, regai kushandiswa nevanhu ava, musatomboshandiswa henyu nevanhu. Munhu chaichai anoda kupatisipeta, akatonzi munhu itopatisipeta wega, mira pachezvako iwewe, tisangane pakati apa, tinongonzwanana mukutaura kuti ayo uyu ndiye komuredu, tinongonzwanana chete nekutozivana ipapapa kuti uyu munhu ndikomuredu. Handiti komuredu chaichai kutaura kwake hakutombonetsi kuzvika kuti munhu uyu ndikomuredu. Hauende kunopinda mupolitics yekuZimbabwe usina chikomuredu pfungwa dzako, unenge uchinyebera vanhu. Haunenge uchitonyepera vanhu chaizvo. Kana ukaona uchiri type yemunhu anoombera kana kupfugama mumwe murume kumutya nekuti ane mapowers aya kana kuti ane izvi, ziva kuti hausi comrade, hauna kodzero yekuti uswere uchitaura pamusoro pezvezvinhu zviri kuitika muZimbabwe, nekuti unenge usitomborina kana maqualities yekuti ukwanise kana kutocontribute anything. Saka unenge utori munhu anenge achitocontribute mafailures sometimes. Saka hauna basa, unofanirwa kugara pasi unyarare utarise. Handiti
vanhu vanga vasingade kuti vaite zvinhu zvese zviri kuitika izvo. Hapana munhu anoda kumboita an activist achiisa upenyu hwake pariski, but vanhu vakatosvikira pakutozoona kuti tikasazviita isusu tirisu tinozvigona, tikasataura isusu tinogona kutaura, tine zvekutaura zvacho. Achazotaura ndiani kuti nyika iyi isunungurwe? Handiti Mapaula? Hapana munhu anotomboda kuswera achitamba bhora rine minzwa, but tiri kutoritamba nekuti ndo ritoripo. Ende rikasakikwa bhora irori rinozokikwa nani? Handiti muri kupona? Ndosaka muchiona vanhu tichirikika bhora rine minzwa zvakadaro, zvichirema zvichidaro, vanhu vachibatwa vachiitwa sei, asi pasina ari kumbonyarara. Handitika ugamba iwo mazvoona manje. Saka vanhu ngavaregedze kuuya panapa wachimisa kana kutaura mazita zvaya zvekuda kutiitira matricks ekuti unoona munhu akuda kuti papa Chamisa akamboti chimbomirai kutaura nezvaanga Chamisa. Chimbomirai zvenyu, chimbomirai. Uya uri comrade arida kugadzira shanduko chete, wotaura nyaya yako semunhu ari kucontributa chakanaka mune munyika, muvana veZimbabwe. Tobva taziva kuti aiwa iwo uri correct, iwe uri comrade. Handiti haizi nyaya yekuti hanzi muda kuzobhadharwa mangwana. Unongonzwa kana vachiuya panapa vanenge vachingotaura, vanoda kudescribe nyoka yemabhunu semunhu ari kubenefita achazoda kuzobenefita. Vanenge vachitaura ana Mudzingwa, nyaya dzacho dzinenge dzichitaurwa, vanongova nenyaya dzekutaura nyaya dzekubenefita panapa. Out of this vanenge vachitora vachiblame ana nyoka yemabhunu nyaya dzekubenefita. Unongonzwa nyaya dzacho dzinenge dzichitaurwa dzinenge dzine mamwe mastatement anenge achingoinvolva nyaya yekubenefita. Ungabenefite kusunungura nyika. Zvazvakaita izvi zvinoda kuti ritori basa rekutoti munhu anototarisira benefit ipapa. Benefit really? Tonzwa munhu achitoita basa rekutotaura nezvemabenefits. Ana nyoka yemabhunu achinzi vari kuzopiwa mari yekuzodai yekuzoti kuita sechichichi chichichi. Pane pachingotaurwa vanongokurumidza kutaurisa kungotsvaga nyaya yekuti nyoka yemabhunu chii chaari kuwana ipapa, chii chaari kuwana, ari kuachiva chii pakuita zvinhu izvi. Unozonzwa nyaya dzati dzakuda kubhendeswa, dzakutanga kutaurwa nyaya yekunzi akazodai, so pane mari dzakazoti chichi zvakuda kuitwa nyaya dzemari mukati. Inyaya dzemari idzodzi. Vanhu itai mushe kutaura chokwadi. Hadzisi nyaya dzemari idzi, inyaya dzekuti vanhu vakaparara munyika dzakasiyana siyana dzekunze vadzokere kumusha kwavo. Inyaya dzekuti musha weZimbabwe ugadziriswe zvakanaka, vanhu vawanewo kudya vachiguta, vachigarawo zvakanaka. Simple. Wakutoona vakutotanga kuuya nezvimanyaya panapa. Unozoona nyaya yacho ukanyanya kuvatera vakangoona kuti vane zvimafollowers zvakawanda, vakutanga kutaura nyaya dzekuachiva. Pakutanga kuiswa nyaya dzana kuti nyoka yemabhunu akazovhara mari dzekuti pakutanga kuchinjisa nyaya kuti yakunzi mari, yakunzi maachievements, yakunzi chichi. Nyararai mari.